Ini ndiri mukadzi ane 43 years. Ndakaroorwa ndiri mwana mudikisa, but ndichangopedza kunyora O level. Nyaya yangu iri pakuti tete vangu hanzvadzi yababa vangu vakatobva kuMalawi kuuya pandakabvisirwa, zvaive zvisina hazvo kuipa. Asi vasati vadzokera, I remember vachindipa mushonga wavaiti ndiisire murume wangu pese pandaibika. Vakati ndizviite for 7 days, unenge wasara ndoflashira mutoilet. Ndakaita saizvozvo. Kubva ipapo ndigere hangu nababa zvakanaka. Havandirovi, mari ndinopiwa. Handisati ndambobata kuti vanohura. A very good man. Tatove nevazukuru 2. Ndinoitirwa zvese nemurume wangu. Chandataura kuti tiite mumba havarambi. Ndaivewo mwana mudiki mufunge, handinawo kuzviisa mupfungwa dzangu. Vakabata mari, zvinenge zvichingonzi ndoda kutengera mukadzi wangu chakati. Musi uno vaiti ndoda kutengera mukadzi wangu Benz, ende ndinoziva kuti vanotoitenga. Nyaya yangu iri pakuti ndakambonzwa zvemushonga WeHangaiwa ndiwo wandiri kufungira kuti ndakapiwa kana ndichida kuti zvichirega kushanda zvinoitwa sei nhai. Musanditukewo hama, nditori nestress. Ndakanzwa kuti mumwe akafa umwe anobva ateera. Ndozvakaita mwana wavatete vangu izvozvo. Pakangofa murume wake, haana kuzombogara. After 6 months akabva atoshayawo. Ndibatsirewo hama dzangu.